Yeah, my name is Ngwazi. Njanje Express ichichi yepanza izari. Unaona ndiri mu studio munomu. Takabika. Zvinhu zvatobo. Vanhu vachanakidzwa. Ini ndakadzidza chinohwani kuti kana chiita music handisikombeni umwe muimbi. Asi ndosikombeni maupams angu andakamboita. Saka shungu dzangu pese panenge ita album ndoida kukunda randakamboita. Ine ndotori kunda. Saka mafanzi angu vanosapota Njanje Express, Ngwazi, vanhu vachanakirwa. Vanhu vanongoziva kuti chirungu chinenge chirimo. Shona ndo inenge yakawanda zvayo. But chirungu chinenge chirimo, vanhu vachanakirwa, masongs aripo. Gogwe iripo ndosati vanhu vazhinji vanofarira gogwe, but aiwa dzakawanda dzinonakidza, dzakawandisa hadziperi, ende vanhu vachanakirwa vagonakirwa futi. Mafanzi angu anga anditsamwira vakati wakatipromisa album iyoyo ukatadza kuriburitsa, unongotaura. Saka zvinhu zvaita ndinotenda vanhu vandakarekodha navo, sanganisira naObed Gomba, ndinomutenda. Nerimwe timu rangu varipo vakomana Obed mangani tennis to not go barabasi mandipota. Aiwa vakomana vairova ngoma ndokosora makosora ende takuchitendera kupfeka masutu. Ona tapfeka sutu ninge tapedza kuita basa. Nguva yekurekodha yaya unenge uri muranda, unopfeka mavhesi kana kutobvisa vhesi racho uchitoimba usina, nekuti vamwana kurekodha kunorwadza. Nhasi vanhu vanoona ndakapfekawo sutu kudai. Tinenge tapedza basa, ndonga muri kuona tiri mustudio soka. Tinenge tapedza basa, album takaripedza, tangomirira zuva rekuburitsa. Ndangobudza chinohwani, kana nini ndichita music yangu yandinenge ichiita, handiite zvecompetition zvaizvo zvokuti dai ndakunda umwe muimbi. Handife ndakakunda umwe muimbi, bozi zvandoimba kana nezvaanoimba zvakatosiyana. Saka handife ndakamukunda, munhu wese anondikunda pane zvaanoita, nekuti handikwanisi kuita zvinoita munhu chaizvo. But pane zvangu inini ndofarira kukunda album randakamboita. Saka album randakamboita mumashure ndoda kuriwachisa. Ndikutoita album izvezvizvi ratopera. Mafanzi eNjanje Express tarisira izvezvizvi ndikutounza album moto. Songs aripo 7, it's obvious. Mahit wangu 6 songs ndozopo vamwe yangu inini. Pane masongs anopisa anobvira chaiku. Okumana Mastema song anokwanisa kutaurika here at this point. Mastema songs aripo. Kana tikazochinja mukozoona mamwe asipo, patinoita isa inonakidza kudarika iyoyo. So far ndakaita 32 songs. Ndaita 32 songs amekuti maalbums mangani. Matazongosarudza 7 ipapo. Saka iripo shamwari. Gokwe. Ndoziya ndibaya nembudziya. Gokwe iripo. Pane inonzi madzimai kumabasa. Inenge iripo. Kozoti nyarudzo yababa. Inenge iripo futi ipapapa kuwawa. Haridi kutanga uchiri muduku. Dzinenge dziripo idzodzo dzewawa. Masongs akawandisa. Mamwe anoita chitokangana because ndaida kutopinza imwe yandisina kuita ipapapa. Anenge akangozara masongs but mafanzi angu kutaura chokwadi. Album ravepo. Vazhinji vaingonditi vanhu vanenge anongonyipa asingaburitsa. Rakutoya ipapapa. Ndine zvimwe zvanoda mbogadzira. Munongoziva kana waita album rangu rinofanira kudzorowo mapoints. Vaimbi vazhinji tinoita kamari kana uchinge waburitsa album senge musi welaunch uyawa. Tinomboita sezvinotidzore, saka zvodawo time yekugadzirira uchiita se uchikudzawo mabosi chimaketa. Vanhu vakatsanakirwa gore rineri kutaura chokwadi vanonakirwa. Ndonga muri kuona mishini yacho kuti zvinhu zvakato doro haridi kutanga uchiri muduku, usati wapedza zvemabhuku, paunozosvika zera ramadhuku, unenge wave kubachero huku, nekuda kutenga chibuku,
ndakaziona ndiri kumabhuku. Aiwa don't worry, ndiri munhu anonakirwa, ndotori nedzungu nemusic. Vanhu vanoziva izvozvo zvinateka ndovataurire vanenge vachiti makingwazi ane dzungu aya. Ndinotori naro, ndotori kana riri music harina kuipa. Ndotori nedzungu, musoro mangu makazara dzungu remusic. Ndoshakudza kuti ndoida kupi bozi. Ndo zvedu chaizvo chaizvo, ndo zvatakashanda izvi, ndo zvatinoshanda ine, ndo zvatichashanda.